ndinonyora zvese zvinonga zvaitika mumazuva ose andinosangana nemaevents anenge iwaya. Mukatarisa futi munoona kuti pana shumba futi apo iyo Matika haya Murambwe vatsika Panyoro ndiwo madhara acho ndiwo anondiitira zvishuwa vanondigonera chose nekuti handisati ndakamborara nenzara. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Nyalibingelela ngentokozo. Igama lami nguVictor Manduwata Msodza. Ndinokukwasai nemfaro aiwa ndichifara zvishuwa ndichifara zvekurevesa idi zvaMwari. Zita ndichinzi Victor Manduwata Msodza. Ndiri paHarare Central Prison. Ndakasungwa inini gore ra2020 kunzvimbo yeMutare ndikagara paHarare paMutare Remand Prison. Ndakagara ipapo zvishuwa kwenguva ndikatongwa 15 years nemhosva yeaggravated assault. Hazvina kundiitira zvakanaka, ndakaita zvekutofunga kuti kuzviuraya kwangu iri nani. Asi mushure mekunge ndagara zvemwedzi miviri mitatu ndakazonogamuchira Jesu Kristu kubudikidza nerehab. Rehab yanditora yandikansela aiwa Mwari vakandiitira nyasha ndikasvika pakuzvigamuchira kuti aiwa yakatodeuka haichajoreka. Zvino zvaita seizvozvo ndakazonge ndatora nguva yekuti mudzimai anga akuuyawo pajeri paya achingobatsirawo kuchema nini. Asi ini mushure mekunge ndatongwa kudaro ndakafunga ndikati zvino 15 years idzi harisi cheri kutamanaro, zvino ndochidii? Ndokubva ndakumbira kwaMutare kuya chivanaendeswa vanaudzwa kuno kuHarare. Aiwa kuno kuHarare kune mukana wakawandisa wekuti tisangane in exposure kubva kuma-stakeholders kusanganisira neivo veZimbabwe Prison Correctional Service futi vanongo vaine mavast education programs aripo. Ndakabva ndanojoinawo workshop gang ndikadzidza carpentry nemechanics. Aiwa izvizvi ndiri musecond year yangu yekudzidza mechanics. Ndiri kunyora zvakare netembo. Hama zinodiwa kusungwa hakusi kuraswa. Ndakazvionera pamunhu sefodya. Makandei ndakanga ndaparara nemadrugs. Vanondiziva kubva kuGweruku vachiti China vanoziva, kuGweruku kuMidlands vanoziva kuti vaitotibhinya. Asi ndinoti aiwa ezvezvi chibhinya chakapera hapasina bhemba raakushandiswa. Ndaakushandisa shoko raMwari. KwaMutare vakazviziva zvishuwa, mamazhambe musakubva kumaJapan uko vaitozviziva kuti ndiani boskeda mawani zvishuwa ndandiri bhinya. Asi kubudikidza nekusiya madrugs uyezve nekugamuchira Jesu Kristu uyezve nekurehabilitatwa ndakanzwisisa kuti aiwa munhu unoshanduka. Saka shoko rangu randinaro ndiri kuti hama dzangu kune vose vaindiziva, shamwari dzangu ziya dzandaiba nadzo dzandaibhinya nadzo, aiwa iye zvinezvi zvisiyana inini ndokusungisai mukada kutamba nini. Ini iye zvinezvi ndakuda shamwari dzinonamata, shamwari dzinoita zvekuumba dzinovaka. Izvizvi ndiri kudzidza, ndiri kunoita mechanics yangu, ndiri kunoita carpentry yangu ndiri padeni. Mudzimai wangu aripo, chipo madzima ndokukwazisa chipo madzima. Bebi ndiripo, usatya zvinhu zvako ndakachengeta, jeri rinopera iwe zvichengetedzo chengeta mhuri yedu. Ndiri kuuya mudzimai. Aiwa ndinotenda zvikuru sei Zimbabwe Prison and Correctional Service kubudikidza nekuvandudza kwairi kuita, especially on your newly amended Prison Act of 2021 if I'm not mistaken. Aiwa makatipa mukana wekuti tidzidze, mukatipa mukana wekuti tibude kunze, mukatipa mukana wefamily week yamakadzosa. Aiwa tiri kufara zvishuwa, tiri kufara izvezvi tiri paValentines tabuda kunze kuti tifare nevanhu vepanze, tiine madzimai abva kuchikurupi, tiina namama. Aiwa ndinotenda zvishuwa, ndinokutendai baba vachihovhu, ndinokutendai zvishuwa, ndinokutendai baba ziyambi neofisi yenyu ngaiendere mberi zvishuwa ichitibatsira, ngaiendere mberi zvishuwa ichitisimudzira. Ndisikakanga muimi Shumba Murambwe Matika aiwa baba ndinokutendai zvishuwa, ndinokutendai His Excellency current chairperson of Zimbabwe current chairperson of Southern African Development Community, His Excellency Emerson Dambudzo Mnangagwa. Baba tiri kuona ruoko rwenyu, aiwa tadhakwa nenyama,
tadhakwa nemazai chikafu chiri kuuya zvishuwa chatisati takambodya kumajeri wose atakapika First Republic hatina kumbosangana nazvo. Zvinezvi hakuri kuchitange kuhotera zvekuti kune vamwe vai vakabva kusina uswa vari kungooneka nekufutunuka. Aiwa ndinoti zvishuwa rambai mushandira mberi nemwoyo murefu, rambai mushandira mberi nekuti yeuka. Takakutarisira ibaba, takakutarisira zvishuwa ruzhinji reZimbabwe. Zimbabwe Prison Correctional Service zvaizvezvi iri kutaura ichiti iyo doors are open to all stakeholders. Please come and assist us. The doors are open. Uyai mutibatsire, tinodawo mabooks ekuti tinyorere, tinodawo kubhadharirwawo ma-school fees kubva kuma-universities kwatinoenda. Carpentry kunodiwo matools, kunodiwo equipment yekushandisa. Rehab iripo, svikai zvishuwa kumajeri wose eZimbabwe. Izvi hazvisi zveCentral chete, hazvisi zveHarare chete, aiwa hazvisi zvekuti hanzi metropolitan, ndezveZimbabwe Prison Correctional Service. Kunyange kwamuri ikoko, kunyange muri kuAmerica, munokwanisa kungosenda mari dzenyu, munokusvika kumaofisi erehab paHQ inonzi headquarters of Zimbabwe Prison Correctional Service. Munoona ikoko, munotiunzirawo zvamunoda, dzingava hembe, micheka yekusoneserwa hembe, chingava chikafu cheruto upi. Aiwa zvinhu zvikangoitwa mugwara rakanaka rakatsetseka. Hurumende yedu yavaMunangagwa iri kungoti aiwa madhozi akavhurwa, sunungukai, tofari kwatofari. Zimbabwe is open for business. Also here in prison we are currently learning and we are currently working together with the Zimbabwean government, associated with the stakeholders. Ukuthi sibe singumuntu munye, sibe ngumuntu ongcono, sibe ngumuntu ohlambulukileyo masingaphuma phandle. Lingasethuki bazali, hayi lingasethuki shuwa bomama, lingasethuki bobaba. Abantwana benu sesifundile, sesizwile ngawo amajeli lawo. Asafuni ukuthi sibe siloku siphakathi, asafuni ukuthi sibe siloku siphenduka, sifuthi sibe ngabantu abalungileyo. Hawu ndinothenda leshuwa, nditendereyo mkanewo, ndithende leshuwa mama vangu vanova vakandimenya kubva kwandakandiri, vakandinhonga ndiri dombo ranga rakaraswa rikavezwa rikakwenenzverwa neunyanzvi neuchenjeri. Ishe vakarisuka dombo iroro. Aiwa ndakagamuchira kupona. Shuwa nditendereyo nditende mama ivavo, mama Meya Kanyezi. Shuwa mama munondigonera, mama makandibatsira. Ndinokutendai, Mwari vakuitirei nyasha. Dai Zimbabwe Prison Correctional Service kunosvika kumusoro ikoko, vakurangarirai, vakuropafadzai. Ndisikakangwi mama. Mama chiri pano, mama simanhiwi. Aiwa maita basa mama nekutishanyira, nekutirangaridza irori zuva kuti rakatikoshera. Isu tichiziva kuti rudo harusi revairi chete, asi kunyange isu tiri mukati meusungwa tofanira kuti titewo rudo nemasekuru edu, titewo rudo nanamai vedu, tite rudo nemi muri kunyika yepanze muchitoona kudaio pamhepo. Tarisai muone kusimba kwandakaita, mungazvifunga. Handisi kutsomwa ini mufaro wekufarira imi hama dzinodiwa, imi zvizvarwa zvemuZimbabwe. Nyalibonga. Thank you so much. May Jehovah God shower you with more blessings. Rehabilitation, don't forget, is open for business. Rehabilitation, I repeat, rehabilitation is a collective responsibility from you stakeholders to all ministries to us offenders for our transformation, for our rehabilitation, for our reintegration, for our reconciliation, towards our coming back. All this is doing to bring a conducive environment back to the community. Nyalibonga bazali, haulibedelanga elihle. Thank you so much. God bless you. Asante sana. Right, munotsanangura zvebhuku ramakabata kuti bhuku ramakabata iri zvakamira sei. Ndangona makabata bhuku muchiradza kufara. Mungatitsanangurire. Hama dzinodiwa ndikakutaurirai munogona kufunga kuti inhema. Hembe dzandakapfekedzwa hadzisi dzekukumbira. Aiwa. Hadzisi dzekutengerwa nehama dzangu. Aiwa. iZimbabwe Prison Correctional Service. Iyo iri kutanga kuti pandarara pakanaka here. Zvandadya zvakanaka here. Ramangwana rangu richazoita sei ndabuda kunyika yepanze. Saka inini nenyaya yekubuda mujeri kubudikidza nerehab yepaHarare Central, mama Chifunde vakabatana nevamwe wavo vose kunosvika kuna chimudhara changu Mr. Kajengo.
Aiwa vanondipa manotsi ndichinyora pasi sanyanduri ndinonyora zvese zvinonga zvaitika mumazuva ose andinosangana nemaevents anenge iwaya ndinozvinyora mubhuku iri. Saka bhuku iri manje ndakanotora mafoto amudhara ishumba futi ndo chibaba ichi. Saka chibaba ichi manje chinondiitira manje bozi ndonzwisisa kuti chibaba ichi kechi ndo chinozonoreva kumusoro kuti vana vangu vachemanzara, vana vangu vashama, vana vangu. Saka ndakaona kuti picture irochi kairi rikandirise pabhuku iri. Bhuku iri riri dhayari rangu. Ndofunga mukatarisa muchabva maonoti pana shumba futi. Sorry. Mukatarisa futi munobva maona kuti pana shumba futi apo. Iyo matika haya murambwi. Vatsika panyoro. Ndivo madhara acho ndo anondiitira zvishuwa vanondigonera chose nekuti handisati ndakamborara nenzara, handisati kana ndakambofunga kumba, zvose ndinozviwana zvisinei nekuti mukadzi ari kure kwaMutare, asi ndinozwa ndiri pamba nekuti zvose ndinozviwana. Saka bhuku iri manje iri ndo rinondiitira iri, because chese changonzi chirira kuitwa ndinobva ndanyora pasi, ndobva ndatarisa, ndobva ndaisa kupilo kwangu, ndobva ndati hamufu mufera ndishepati mufera kawo CG varipo avo mamaona CG Commissioner General baba vachihofu varipo ndishumba futi kawo kobva kwati mudhala wamilo lyambona umpofu ushepati mpofu nyavavona madhara vona vavhele inhle ntabe inhle mekwazi kuti hayi elamela kusasa lilungile ngoba vele bayamfundisa ugwalo bayamfundisa vele ukuthi hayi indlela omele ukambelazo yizo lezi, hayikhona zonke lezi engangiyenza iminyaka yonke le edlulileyo. About 20 years ago, I've got more than 20 years in criminal activities. Ndichipinda majeri nchibuda zvinopera rini iko? Aiwa zvakazopera, dombo riya rakazovandudzwa, rakazokwenenzverwa. Ndine chibaba changu chandinacho paHarare Central, ndochemerani chiripo chimudhara changu Mutare Akajengo parehab apo. Ari kupidombo vachindivaka vachindikwenenzvera zuva rega. Wadi watya here? Ko uri kunyora here netembo dzako? Netembo ndiri kunyora madzinodiwa zvekuti manje muchandoona ndichipisa kumasocial media ikoko muchanatsoona zvishuwa kuti aiwa baba Kajengo vari